President Filipe Nyusi aiwa vekuMozambique vauya vataura mashoko ekuti aiwa he is pledging kusiya ofisi yake zvake muna January 2025 pamusoro pemapost election crisis ari kuitika munyika yeMozambique. Sezvamunongoziva kuti aiwa mukomana Filipe Nyusi anga akagara akati aiwa is stepping down achireplacewa naDaniel Chapo panguva ino azobuda pachena. Sandapinda mashoko anobuda itoko pana murodi subscriber like on the bell like tipina panapa muChange Radio vanobuda nyora chiti Mozambique. President Filipe Nyusi was speaking to the nation today and assured he has no intention of remaining in power beyond the end of his mandate in January next year. In a national address delivered as part of Christmas celebrations, Nyusi said that he does not plan to use the post-election crisis as a pretext to declare a state of emergency or martial law to extend his term. He also confirmed a phone conversation with Venancio Mondlane yesterday. Ndo mashoko anobuda panapa unachiona kuti aiwa komana Filipe Nyusi aiwa oti akusiya matomu aiwa akunozorora aiwa zvamungozongoti nyika yese Mozambique haitombudi kutomboona vakomana ava is now tingati kuresign kana kusiya aiwa chigaro, but vanhu vagara vakatongesa kudhara, vanhu vagara vasingatomudi. Zvitiko zvatoona kuti aiwa vakomana ava vanoramba vachidelaya progress yevanhu aiwa munyika yeMozambique. Zvatoona kuti vanhu vanyatsokuda kuti aiwa tinoda kuti opposition ipinde sekuvhota kwavakaita maelections avo akavafura kuti timbotudze mafungiro enyu munotidii pamusoro pechitiko ichi nethe post election crisis iri kuitika munyika yeMozambique. Tudze mafungiro enyu, pinda comment section yedu, subscribe, like, turn on the bell icon.